Ndakuzoti iPhone yangu iri kuuya. Yes muningi wangu. Gore rino igore rako. Jesus tere ukanga ndozva makandudza last year. Makomana chimbo chidzikama. Muri kudeko kutaura nyaya dzaJesu. Ndiye munodza wamwe. Ndiye munodza wamwe. Ndiri kuti zveumbonzwa mbichana mwana. Amunzwere mta. Zvine tine mabasa nene. Tiri kutaura nyaya dzedenga, nyaya dzinokotira. Inda kandiwe. Ndrowe futi muri zvadoko. Ndrowe futi muri zvadoko. Iwe toro zvakanaka kawa. Ndozvamba uya toro zvakanaka. Kana titora nyaya dzaJesu. Dzikama. Handiti kambana usikura. Dzikama because tinokupedzera izvo. Unosikwa. Tinokupedzera. Handiti ka. Tikuramba izvo. Right. Kuti isisi isesandi. Uya kushecha. Ona matane vangu. Handitati. Otambira denga. Handitati. Handiti izvozvo. Unonzwisa. Ndabvuma. So une vhesi ere raungagotiwo. Chinzwa kuti wanyaso. Takaiwina tikakunda Astra neJulax. Oyo! Yaita kutaurwa zvokupererwa yambotanga ichiti nditengesei ndisiya ini ndinika mukuru Chandiridza umwe masakada Nezeva negodo muchabaikana Kana Mwari vandipa mukana Mwakadzi nchadada Chandiridza umwe masakada Nezeva negodo muchabaika Vaudze brave Kana Mwari vandipa Vachaite sei Musazonitsurewo kamukandiona nchidada Ndekandoziva kwandakabva Ndakaona nhamo nchingwavha Ndakaona nhamo nchidada Musazonitsurewo kamukandiona nchidada Ndekandoziva kwandakabva Ndakaona nhamo nchingwavha Ndakaona nhamo nchidada mfunge Asi yanga haingagare pfunde Mapurisa akasvika zvikanzi musunge aya mavanga Ekuedza zvichiramba Kushanda Oh mavemo Oh Are you ready banda kakuona Zendai Ndupiwa hopa ngani. Alright, ndipe mapini. Jenda hii primero. Adokana. Afkana. Ana vanhu. Nonga mwanangu. Zubunga jenda hii ba. Azidze primero. Mazvinzwa here zvataurwa nababa makanzwa here zvarehwa nababa mazvinzwa here zvarehwa nababa nzi ndichadada ndichandiridza masakada baba vati ndichadada uchandiridza masakada baba nzi ndichadada